Zimbabwe ndinokukwazisai mose kusangana kwatiri kuita nhasi rari imwe zuva ehe inini rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba mwana wamuera shumba padivi pangu zvakare pane mumwe muera shumba makadiko masivanza toisaka maoko mukauri aiwa ndatambira zvanza aiwa sita rangu ndinoitwa praise zingwena masivanda ehe uyezve Mandlovu. Aiwa nyango makaisa application yekuti andradzi vari kutsika vada kutora nzvimbo yachiera. Saka wasvipirere kuda kuya ku the clan of the ndazvipira kuti ndakatoka nda zvemasivi nai. Then Lions Den. Lions Den. Aiwa ngambo regetimboona ndezvazvo kuti tinomutambira here kumhuri yashumba nyalivinyelela mhuri yezimbabwe elamika manye mutadi wakutama umandlovu and all special hongu mhuri yezimbabwe kufara kwatiri kuitaka asi tangoti tikupei update yezviri kuitika makatituma pamacomments kuti endai kwasekuru Tasvu endai kwasekuru Tasvu vamwe vanotova vachitituka kuti Drewmas media ng'anga dzamunotipa idzi hadzisi kugona basa endai kwasekuru Tasvu uyezve ndingade kukuzivisai zvakare kuti vaivave kuhwedza kwaitsvagwa mwana mapostori aitsvaga mwana hatisirisu takaaendesa zvakaitwa nemhuri isusu chedu chete kufirima tichiburitsa kazvinenge zvichitora nzvimbo naizvozvo musazoti zvakare mapostori enyu kwete hasi yedu naizvozvo update yatoda kukupai ndeyekuti ka takakuudzai kuti takuenda kwasekuru Tasvu liqiniso lelo liqiniso lelo thina asithi esa dinga amapostori amapostori adingwa imhuli njalo ekuwedza awewedza thina sikhona nje ukuthi sizolinikeza okuyabe kusenzakala sabe sihamba kufela la makamera ethu silithathela izindaba ezimnandi nje ukuthi sizolilethela zona ngakho ke elele kukhuluma umlayezo wenu sayizwa sayithatha litheli na sihambe nya siye kusekuru Tasvu ngakho ke zayenelisa ukuthi sihambe siye thintana laye right sekuti tuma kwamakaita taka enda kwasekuru Tasvu in fact zvatakaita ndizvokuti tangasatamboita nhau nasekuru Tasvu naizvozvo tangasina nhamba dzavo takachifonera Vesly media kuti ndimi munomboburitsa sekuru Tasvu tokumbira uchi namba dzavo veruzhinji vari kuti vadawo tisekuru Tasvu vapindire panhau dzekutsvaga vana naizvozvo ndozvatakaita takapiwa phone number dzasekuru Tasvu neveslai media ndokuvafonera sekuru pekutanga patakavafonera vakati ndifonere after 5 minutes then ndobva tazovafonera zvakare zvikanzi Drewmas media handina contract nemi handidhire neDrewmas media ndinodhira neSly media saka kana paino zvamunoda endai kuSly liqiniso lelo sakhuluma la sibili usekuru uThashu wathi yena sime sibili 5 minutes la kanye sayenza njalo after imzuzona emhlanu sakhuluma laye wathi yena akasozi enelise ukudila lathi ngoba yena udila labeSly media kuphela ngakho ke mele sinikeze inamba zakhe kubazali bomntwana sayenza kanjalo abazali bomntwana bathintana layo sekuru Tasvu bahamba bayakuye kodwa shumba okutshengisela esalaleli bengafuna ukuba kwazi ukuthi
thina le slime media silobudlelwana obunjani ngakho ke thina le slime media asilisani labo sindawonye siyabambana sibambene ngoba ukuqhakathekileyo ukuthi sibambane ekuthini sithole ukuncedisa imuli yeZimbabwe njalo asilwi asixabani sibambane labo kakhulu ndofunga ipapo mamanya yenyu kumberi ndanganishida kuti titaure zvino semaitikira zvakaita nekuti isu takanzi takabva tabata veslai zvakare tikati ndozvataurwa kupi kwasekuru Tasvu tanzidzoke kwamuri veslai vakati ko imimi sei muruda kuenda nevanhu ava vadi kuenda vega tikati taona agents iri munyaya kuti tikati endai vanogona kusvika variko nekuti takanga tatombopasvika atakatozonopasvika tikatoona pakazara motokari vanhu saka ndopa takanga tadira kuti tikavabereka ka pamwe se chinhu chiri agent varikwanisa kujamba queue vobatsirwa saka veslai vakabva vati imimi itai kuti ava vaende vega vanoita sei vanobatsirwa uyezve kana pachizonzi pari kudiwa kamera ndopatinozoenda isu slide tonoita sei tonoshuta ndopandoda kuti mumbovaudza vataurirei chokali liqiniso mili yeZimbabwe zahamba sakhuluma labo sitheze sikhulume labo uslide wabe sinjani inamba njani nikeza nini abazali bomntwana kube yibo abathinta uSekuru uThasvu ngakho kithi nasayenza njalo kodwa thina ngothando lwethu sasile sifiso sokubana sihambe labo ukwenzela ama queues ngoba endaweni yangikhona sathi sifika sasingakwazi ukuthi Sekuru Tasvu uhlala ngapi sathi sifika sesiphiwa ama directions sasifika elapha ehlala khona kwakugcwele ama queues emanengi abantu bebanengi ngakho ke sasizele ukuthi njengoba indaba yabo yayiphuthuma thina mhlawumbe singayingenela kwakuzaba easy mhlawumbe bekwanise ukuthola ukubonana lo Sekuru Tasvu kulesikhathi bethole usizo saka isu sichekutanga ndechekuti tinoda kutenda ve slime media nekubatana kwatakaita navo nekuti vakati panhamba uye zvevakakwanisa kutaurawona Sekuru Tasvu kuti aiwa vanhu ava vabatsirei asi condition yakangoiswa ndeyekuti hamuende nekamera nekuti nhasi uno tingadai tichikupai update iri pai iri pakamera ameno masivanda pane zvamuda kutaurawo tenda veslime media nekuti tipa namba dzavo nekupa madirections ekusvika kumba kwaSekuru nekuti takange tisina resort Sekuru tinovaona kupi tinoradza kubatana kwatakaita sema media houses edu saka tinoti kusvira edu ndekuti mwana achiwanika sezvo takasvitsa chemo chenyu kuna Sekuru Tasvu ipapo ndingade kuedhera ndichiti isusu hatisi kuti tiri veslai tiri veDrewmas tiri chinangwa chikuru ndechekuti mwana ari kutsvagwa ngaawanike ndofunga munotondera zvakare tiri kurushinga patakasangana neveslai ikoko tichitaura kuti aiwa tiri vamwe chete basa sebasa iwo vakarova neuko isi tichirovane uko kana zvichikodzera kuti nhau yemwana uyu ichitorwa neslai totibasa pamberi nekuti by the end of the day tichikudiwa kuti muziviswe kuti zvii zvatora nzvimbo ndochekutanga chichipiri kuti mwana awanika here naizvozvo sekutaura kwakaita veslai takabva tati veslai vakatichiudza kuti chitaurai naSekuru Tasvu naizvozvo Sekuru Tasvu takataura nawo tikati taakuunza chi murapwa ikoko ndokuvasiya kwatakaita takavatakura tikanovasiya pamba paSekuru Tasvu tikati chiendai munobatsirwa isu seDrewmas aiwa takumbosuduruka mozotiudzawo outcome kuti zvafamba sei liqiniso lelo muli yeZimbabwe sisebenzela ndawonye labeslime media njalo siletha ukubonga kwethu okukhulu kuslime media ngokusivumela ukubana siyenelise ukubambana sincedisane ukubana umntwana atholakale ngakho ke thina umlandi wethu siwudlalile i-update eningi abeslime media njengoba bebethe bona nxa umntwana esetholakele kumbe nxa uSekuru uThasvu esengenelile ubona la makamera abo yibo abasebenzayo bethatha indaba yangikhona ngakho ke kusho ukuthi indaba leyi i-update elandelayo sesingayikhangelela ukuthi ibe ivela kuslime media asichete ngokuthi Sekuru Tasvu akamhanya isusu hatina kumboti tiri kuda kuyauzofirima takati tine varapwa vatinavo
Vakati stanga imeenda kuslai midi. Ko tinotanga tano kumbira kurapwa kwevanhu here kana kuti kana murwera auya. Afara ngoro. Aiko paine urongwa ka nema agreements avanenge vafumirana avanenge vasina. Aiwa ndoimba iyo Sekuru Tasvu vachatibatsira kuti tiwane mwana nekuti by the end of the day tikuda kuti mwana ange achiwanika uyezve kana takwanisa zvakare tichakuzivisai baba vacho vachauya kutaura asi pavakaenda takataura napa phone vachiti vabvako zvanzi zvoni vakaendeswa vakagezwa mushonga ndobva vanzi chienda imunoona pagras baba wemwana varuti hapana chavakaona asi brother yacho yavakaenda naye iri kutaura kuti yakatoona nepamba pakaendeswa mwana nedzimotokari dziripo akati ndatopaziva nevanhu vacho ndakavaziva uye zvaka mwana akazoiswa mubenzi yewhite hamuchaziva sovanzwa vachitsanangura vega asi problemu yavapo manje ndeyekuti mukomo ari kuti takaenda tiri 2 inini nebrother yangu baba vemwana ini ndini ndakaona brother yangu haina kuona nao ndikanotanga kutaurira vanhu izvozvo ndega ndichanzi ndioga awakunanga vanhu saka urongo huripo ndehwekuti vauda kuti vadzokere futi kwasekuru Tasvu yase mhuri vanoona vese pagrazi vaona kuti zvaonekwa neuyo ndozviri kuonekwa here neuyo kana zvadaro vanenge vaane pekutangira ini ndofunga kana mapurisa acho anofanira kutoendawo zvakare kumbonogeza kuti vaonewo ka zvive nehumbo nekuti zvichiwani izvi unopedzisira wakunzi wananga ningi uroi zvinonetsa chokwadi kozi haisi nyore kuenda kungonoti pano ndopandaona kuti pane mwana saka beta vaendese mhuri kuti kanozwa kusvika pamba pacho vanowana masvikiro iqiniso lelo muli yezimbabwe njengokuzwa kwenu kuthi uye lava abazali bomntwana bahamba kuSekuru Tasvu baphiwa ke umuthi abawusebenzisayo ukubana begeze ubuso babo behambe kumira esibukweni beyobona ngakho ke okumangalisayo yukuthi bahambe bebabili kodwa ubhuti okababa olahlekelwe ngumntwana nguye othi kukhona akubonayo kodwa ubaba womntwana akala akubonayo ngakho ke bona njengemuli sebevumelene ukuthi ngcono behambe beyimuli bendawonye kuSekuru Tasvu benikwa lowo muthi wokugeza ubuso mhlawumbe bengabona bebonke ukuthi umntwana ungaphi ngoba kunzima ukubana begcona namacala ukuthi wena kungani umbona thina singamboni ekugcineni kwakho ke sokungani kumbena ngiyoloko kwenza lokutshontshwa komntwana kodwa kungaselani ngani kuyathembisa ukuthi umntwana uyatholakala pane mwe nawo ndisanda kuphindura pane mwe nawo hanzvadzi uyu mukadzi anotaurisa tinomukwanisa I'm going to go to the house. Kuwedza nawe yakamira pakuti vana madzibaba vakati ivo ngapabikwe doro makainzwa kanawo iyoyo yekuti panodiwa kuti mombe ye black inozorasirirwa uyezve inorererwa in fact ne doro nofana kuti ribikwe ndopatakasira saka ni zvikunzi ndofunga makatona zviyo zvakatotorwa ipo paya kuti zvichitonyikwa vana madzibaba ndakazotaura navo nenhare kuti ko mapapiko doro renyu harisati raita here vakati aiwa isi takamira mhuri yacho kuti itishevedze isusu we are ever ready semabhatira akudhara aya saka ndingati ndo mamira azvakaita vachere yiko sivili gume njalo ngatesi abeweza yes pakaita vana madzibaba vakashandira mhuri vana madzibaba ava manje vari kuti vakamira green light kubva kufamily iyo kuti vange vachiita sei
vachidzoka kuzita go ahead kuti doro ribikwe raite zvacho zvikudikana. Kurege maalisa nje omasibaba labo sebesenza okupheka amatshwala landlani kuthiwe bapheki bapheka kwathiwa inkomo so sebelindile nje ukuthi bephiwe imvumo ukuthi beqhubekele phambili ngokuhlela kwabo ababekwenza. Asine zuro headman Goneso vakati fonera vakati taona zvangoti zi saka vakachitumira sabhuku kumhuri kunobvunza kuti ko manyarara wani mapapi nenhau yemwana. Liqiniso kuthiwa osabhuku bathumela abantu njengoba abemoli sebethule zwi asazi ukuthi sebethuleleni kungaba kukhona yini asebezanga ukukufihla kungabe kukhona sebekutholile asisakwazi. Ngakho-ke usabhuku wathumela abantu ukubana bebuza ukuthi uhlelo solungaphi ekudingeni komntwana kumbe sebekhalela sisakwazi. Saka ndingathi ndomamira zvakaita iwo vemhuri hanzi vakapindura sabhuku vakati tamboedza zvatikona hatizi kuti chakavakona ipapa pachii nekutadza kubika doro here kana kuti vana madzibaba vakachaja mari here kana kuti pane zvavakutya kuti zvikazobatwa ipapo zvinogona kuita problem. Saka kana vachiti zvavakona vakuedza kuti mwana ngangorova vati hanzi taakukumbira veruzhinji kuti aiwa kana muine vanhu venyu vanokwanisa kuti vauye vatibatsire ngavachiuya asi semhuri tasarenda nhauyi yabeyond us. Okay, kuyamangalisa ukuthi abazali bomntwana lemuli yomntwana ngani sebedela ukudinga umntwana bathi bona kubehlule asazi ukuthi okubehluleyo khonapha yikuphi kahle kahle balalela emakhaya bahlulwa yikupheka utshwala bahlulwa yini mhlawumbe omadzibaba bale mali abayicelileyo eningi abangayenelisiyo ukuyikhipha asazi ubona sebesithi sebekuchiyela kini muli yeZimbabwe ukubona nxa bekhona abayenelisayo ukunceda bengayelula izandla zabo ukubana bebancede ubona ngokwabo bathi hayi sokuphezu kwamandla abo. Asinda imvunzo wangu naishumba lepasina kutumirwa nhume vangu tanisha zvizasei kuti vakoniwa ndozvinonetsa nekuti vanga vangunyarara vangoti zii variko ikwe ngutsho yekuti mhlawumbe bona sebekhalela umntwana abaselandabalaye asazi kuti abasisina shungu nemwana wavo zvikufamba sei amen watichazivi mhlawumbe sokuphezu kwamandla abo ngalelo hlobo. Asi ndozvandingade kukuzivisai kuti stage iyoyo isu Drewmas Media ndo yatinozotangirawo kupindira nekuti kana vati vakuda kubatsirwa neveruzhinji isu ndopatinozoita sei patinozopindira. Chandingade kukuzivisai ndechekuti taisimhanya mhanya kunzi paitika zvakati tobva tanotora vanhu kuti handei uko munoita zvakati pekupedzisera miseve inenge ichingokandwa kuDrewmas Media munoti munogona munozodai handizvo chatinoda ndechekuti mhuri idzi dzibatsirikane. Hatina basa nekuti ndimadzibaba vabva kukaranganda TV here vabva kupi aiwa chatinongoda ndechekuti mhuri iwane rubatsiro saizvozvi kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yatiri kutaura nezvayo yakaenda kwaSekuru Tasvu ina madzibaba vatori iko hatisati tapuwa futi update yekuti madzibaba ava zvafamba sei vakatsvagwa nemhuri mhuri iyoyo futi tingati ndo yatsvaga Sekuru Tasvu vaya vanhu vakati ngavaende ikoko. Isusu tinenge tichingoshandisa makamera edu kufirima zviri kuitika zvazokona ndopatinozoti seDrewmas Media taakupindirawo kuitira kuti miseve isarambe ichingokandwa kwatiri. Iyo miseve iri kukandwa liyasihlasela valalile makaya kana vakundikana imimi maakuzvinzwisisawo kamhuri yeZimbabwe kuti aiwa pashayikwa saka isu taakungobatsirawo sekubatsira ndopatichati nhai ishumba Sekuru Murambwe pindewo kamunozvigona here nhai vandudzo munozvigona here kana tikachizoenda navo vakatadzawo asi vaedza musavatukeka nekuti munei matozoona kuti vacho vamuri kuti ndo vanokwanisa kuzviita izvo vanenge vakonewa. Liqiniso lelo muli yeZimbabwe kuthiwe ngikhuluma kakhulu kodwa hayi ngiyazama sibili ubona sichasise sizwisisane sibe lokuhamba ndawonye kuthiwe abemuli abewedza nxa bona sebethe sebehlulekile
Tina njenga wetu Drewmas Media yiko lapho esizangenela khona ngenxa yokuthi bona sebehlilekile sebezamile konke abangakuzama lati khonapho hayi sisile mvumo yokuba nasinjani singenele ngoba thina singaqala njengabe Drewmas Media sifuna ukuthatha indaba yabantu sithatha sifake ezandleni zethu ekugcineni kwakho ngeso kuthi hayi Drewmas Media bazenza bona abakwazi konke abe Drewmas Media bazenza bona abala abayenelisayo ukunceda abalamandla wonke ikanti ayisikho thina sifuna ukuncedisana ekugcineni kwakho konke njalo njalo ke kefana labona laba abe abalahlekelwe ngumntwana khathesi esikhuluma ngabo khathesi nxa usekuru ndudzo enga nxa usekuru Tasvu nxa engabamba engayifileka kungathwa thina singenele hayi nxa sebegeza izandla bathi bona sebehlulekile ika khathesi sikhuluma kunje kulomadzi baba odingwe imuli siyabanika ithuba abadingi umntwana thina esikuqhakathekisayo ukuthi umntwana etholakale nxa sebedingile bayenza imizamo yonke abayehluleka yikho lapho sizangena khona sithi Sekuru dinganini phela la nomntwana nxa sebehlulekile njalo muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lingabasoli ngoba labo babesebenzamile okwabo asithi bona bayakwazi kodwa bayalesifiso sokuncedisa nxa bengazama kuyehlule lingabasoli ngoba bebezamile babedlalela indimi message yangu inini yekupedzisera iri kuenda kwamuri mafans eDrewmas Media kwamuri mafans eKaranganda kwamuri mafans eSly Media tozoti maitira tinoita basa kuDrewmas Media vamwe havana kidzwe nawo pane vanogona kuchinakidzwa nemaitirwa anoitwa nekaranganda kana kuti neveslai asi chikumbiro changu kwamuri ndechekuti veduwe mwana omera shumba ombera musati pesanise mukaona zvanyorwa Sly Media yaburitsa video yacho moenda imi monoti zviko zvamuri kutiitira dai zvaitwa neDrewmas Media mukaona Drewmas Media yaburitsa zvaiburitsa mubva mauya munyora kuti zviko zvamuita dai zvaitwa neSly Media imimi ndimi nyoka vanhu vakadaro nekuti veDrewmas Media tichiona makomments akadaro tinofungidza kuti veSly ndovatumira veSly achiona makomments akadaro kuti veDrewmas Media ndovatumira vanhu vavo mune choice vedu inga kana mukaenda ku South Africa kune SABC kune ETV kune you name them akawandisa ma channels mukauya mu Zimbabwe arimo ma channels kana muda kuenda kwa Tete Tilda endai chegedzai kuda kunoti Tete Tilda hamugone veDrewmas Media ndo anogona makaiwana kupotsika iyo ndaramba vedwe musatirwisanise toda kushanda tiri pamwe chete muri yeZimbabwe musatsamwise shumba veduwe siyacela abalaleli makhaya lingasixabanisi abeSly Media balendlela yabo abayenza ngayo thina abeDrewmas Media silendlela yethu esiyenza ngayo lingathi nxa lingahamba liyebona oke bekukhitshwe ngabeSly Media bese libhala kuma comments enu lithi hayi abeDrewmas Media bebengakwenza ngcono kumbe njani khona lokhu elebeli ama comments nalawo elebeli waletha adala ingxabano phakathi na kwethu sifuna ukusebenza ndawonye ngoba ekugcineni kwakho konke sifuna ukusiza imuli yeZimbabwe ingane South Africa njengokutsho kukashumba kule SABC kule ETV kwema channels amaningi ichoice ikuwe wena mlaleli ukubana ukhethe ukubana uchazwa yibaphi njalo abakuncedayo yibaphi ubukela baphi ichoice ukuwe lingasixabanisi siyacela ibo cinema channels akawandisa ka iyo ma TV kune ZBC NRT azere ma channels edwe saka uenda ku channel chini imimi makonewa ZBC 9 kana uenda ZBC moti makonewa 3K aiwa izvozvo ndozvaono zvinzwira nechemoyo mako wochuna ku station yaunoda kwete kuenda kunotukirira vanhu vedwe ndaombera aiwa shumba zaombera shumba mutiregererewo asenguwa dzeseka muri Zimbabwe tinokurudzirai kuti musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tatisu seindai kwa munoda. Asi kurudzire edu kuti uyai. Subscribe Drewmas Media guys. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambu unana. Ticha zoonana nerimwe zuva amatsangu. Goodbye my friends.
wakambuonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga